days ndisingapfeke boots ndisingabati kana shoeless ina maichitsama tisingakakira negumbezi cause ina ndisi kurara ndiri kudhakwa zvekutotaura kana chiputa chinji chokutasa kufara kutarisa tunyaya tokutara ningochidzorera mashure dzorera mashure neuchidzorera mashure dzorera mashure Cause you never change, I saw the 87. We turning at the page and now the story's changing versions. Tatenda ndiyani, cousin ya Mr. Ken. Kuma tafela ndiyani, inamba ze imitex. Anofona kuma 4, I want know ndisina mota ndova nditora my show. So I'm sure, but I'll check out with the safe. Very broke, cause lately. Okay, let's go. Everybody want more with the big team. Manje hanzishuwa ndichazviita sei zvinhu zvatoda hazvikwane vandopiwa pei ndikasashanda iwewe saka waunoti akanaka wacho chamuwana kupi waunoti ndiyane rudo chairo chamuwana kupi paisa wacho anokuda nemwoyo wese waunoti ndiye achazogona zvese wacho